pane chitiko choshamisa aiwa chinyatso kuratidza kuti these guys vamunoona vemauto ava masoja panguva ino zvinyatso kubuda pachena kuti vakomana ava mihoro yavari kuwana havasi satisfied nayo. Yes, they can seem to be silent just because vari vanhu vanofamba necommand. They cannot just do what they want, but they follow my instructions nemacommands anopiwa nevari pamusoro pavo. Nsana pena mashoko anyatsoratidza kuti aiwa panguva ino muchiona ma-innocent citizens achisafa panguva ine vanyatsoziva kuti hakuna kusiri kufa kwese. Ukada kuita zviri illegal nekuita zviri illegal unenge uchingotambura. Ndobva subscribe like utaunda bell kuti mina ndimira masvingo odanywa muchinzi 2 soldiers based at 42 brigade at Mpandawana assaulted and killed a fellow soldier, stole his phone and $45. Prosper Move and Innocent Mazuru are remanded in prison for murder. Soldiers at 42 over the years become notorious for violence and murder cases in the Growth Point. Simbarashi Albert Gama was killed at a nightclub for failure to produce his military identity document. Ndo masvika kuda patemira masvingo achinzi aiwa these 2 soldiers vanoasauta aiwa pamwechete nekuuraya another fellow soldier. Panapa ari kuda nedemira masvingo achinzi aiwa anga ari musoldier zvekare, but anonzi anourayiwa nekuda kwokuti akatadza kuburitsa identity nekuti aiwa this guy is a military soldier. Mashoko anoda panguva ino vanhu anonyatsokuona kuti aiwa zvoitika munyika yeZimbabwe panguva ino zvanyatsoratidza kuti aiwa kana chiri chingoma chacho aiwa ngachichiparuka zvacho, noti ma-events ava kungoitika angoratidza kuti things they are not okay. Even kumilitary kwacho, even kuma-top officials the regime panguva ine zvimonyatsoratidza kuti things are not proper. They are embroiled in a deep political turmoil. Tutse mafunguro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi papinda comment section medu muzamafunguro enyu. Ndopanda kuti subscribe like wachiri on the bell icon.